Really say guys for the people. So apa pamukona vakomana vandakavati actually nababa takavati tokumbombetwa example yekuti munoita sei kana muchigadzika atinoti maBasses uye atinoti macolumns. Pari kuina nesekuru bheri zvinhu zvamukwa zvakareba ndo atati tanonzi macolumns. Then apo iro ibase. However ratinoti single base ndo iro ramukona bana sekuru bheni. Ndo example yakada kutiitira necentralizama kutsvakana nasekuru bheni kuti mugoona then vochisunga. Then madouble base vanomaisa but anoiswa akaita kurumana. I think I'll put a picture kuti muone zvaakaita zvakare akatarirana kusunga kuvhara. So the technique handizivi. And also the other thing, zvinhu izvi amukona anonzi maBasses and columns haangogadzirwi nje nevanhu vesteel making. Zvinhu zvese zvavari kuitapo zvinenge zvakapuhwa inonzi schedule naengineer. Saka engineer anoplay a big role pazvinhu zvinenge zvichiitwa kana vanhu vachiita special foundation. And also haisi maharaka pese panouya engineer pavisit yake yega yega inspection inenge iri paid, haangouyi mahara. Then the other thing kuti adrowe zvinhu zvese izvezvo nokuti panonzi maschedules whatever everything zvinenge zvichiita naengineer ndo vakatidrowera ndo vakagadzira maschedules. Isu kungozwa kuti mari iri kuenda kushopu kunotenga zvinhu izvi zvinhu zviya zvodi zvounzwa pasite. Then apa ndofunga malinks ndo handozivawo pazvinhu zvese nezvimablack tying wire. Apo vanhu vanga vatota sei vanzi naengineer ngavaise example yekuti tida kuona kuti vachaita shattering yavo sei. Sekuru bheri vanenge vachingomanya-manya vanhu vamwari. After engineer paakauya akati da kuona kuti muchaita shattering yenyu sei, muchaiona zvakare shattering yacho kuti chii chinonzi shattering. Kunavo vanga vakafanana neni isingazivi kuti shattering inoitwa mumacolumns yakamira sei. Pakabva panzinga pachitanga kudigwa maBasses. Saka maakudigwa mese umomo simbi dzinonzi maBasses ndo dziri kuvharwa. Posara iyo yamuri kuona yakati togo inonzi column. Izvi tiri kutaura hedu kune isu vanhu vanga vasingambozivi anything chonzi maBasses and columns. Saka vana abiya vangu vamwe vaya vaiti ndoda kufollowa every process yacho kuti change ichifamba sei. Taapa neimwe stage yekudira maBasses ndo ndiro iya ndachakuratidzai inenge yakati chena. Engineer ndobva ati go ahead chitanga yekudira zvezvamuri kuona apapo. Timba iyo takaitengeswa futi nani naengineer akati tichange tichidai kuti chii munge muchifamba. Mind you, the reason why muri kuona ivhu iro risati rabviswa it was because tatakumhanyirana nemvura. Zvaitaurwa nevamwe vaya kuti nguva yerainy season yeyi mukangobhaizira chete mukasadira maBasses. And it's true guys, I don't want to lie to you. maBasses iwayo mukasamadira mvura yobva yatanga kunaya itongori disaster rakatongomira roga iroro rinoitika kuti client inge ichizobongomora. Chiimagine kuti makomba ari pastand iyi akawanda sei, makomba ese akadhirika. Handiti either iwo mukati macho anotanga kuchereka achidhirika kana kuti ivhu ramuno rakati togotogo rotanga kuwira mukati. Zvakatoitika actually musi watapedza kudira then pakati kadhilei kakamboitikawo. Saka ni mamwe maBasses mamwe makomba actually satatanga kudira maBasses akambowira mukati. Then tikabva tataura na I think ndo vamwe mafriends ana sekuru bheni vanga vachana nawo ikoko ndobva vabudisa mazivhiringa yari kati no it's fine. Then pataidira apapo I think kwese uko mukuona kuti vanga vadira kwese kusvika ukoko kwese kwamuri kuona kwakadirwa anodirwa iconcrete iyi load 1 yekwari 120 cubic yamuri kuona yanga vaishandisa takasara tushoma guys. Apa makomba anga asati atombotanga kupera. Material inopinda pazvinhu izvi vanhu vamwari ka haisi kids game. Simbi dzega dzakatodarika plus tongototi round figure plus 5k simbi dzoga. Tiri kutaura zvimwe zvomalebha evanhu vakachera nekuzodii tiri kuti simbi dzoga. Then wapedza kudero kwobva kwaita kuzodira uko. Hambozviona misemende yakatongopinda ipapo pasi pega kutongodira takatopinda 100 and something mabags. Hambozviona manje. And madhezi andofunga mukuona pesa apa pakuti it's almost every day ndanga ndiri kusaidi muchiona nehembe dzandaichinja obviously mamwe achoni ndaingotora ndiri kuseri. Saka every day paiitwa zvinhu izvi
I was on the ground. But mavidhio ndasingangomabudisi chete ndozvamuri kuonapo. Nderimwe dhiranda ndakuchinda futi kunoona kuti mashattering yedu ndo iro chigaba chamuri kuona ichocho, kana kuti chibhokisi chakaya chine timba ichocho ndo chamunema kuona kuti ndo inonzi shattering, meaning kuti isusu manje shattering inoitwa kana according to zvandakaudzwa. Like I always say kuti inini I'm not an engineer, so I'll put a big disclaimer. Saka kureva kuti isusu base rate banditi tarivhara rauma slab yacho iyaiya, after rauma imwe stage yatakupinda ndo yeshattering, ndo zvamuri kuona iyo timba yakatengerwa futi izvozvo yoitwa. Saka engineer akauya again, akauya kuzoona kuti tionei shattering yamaita kuti maita zvandiri kudare kana kuti kwete. Ndobva asvika akati ndoda tinonzi tumaSpaces. Klasi iyi yemaspacer emukati meshattering ndinogona kuzoreva nhema. I forgot the reason why. But mashattering yese aiitwa tunotoiswa. Ini nandichazi kuti twatutwa kuti simbi dzivharike here, dzisazonzi hadzina kuvharika kana kuti kutimba. But every uko ndo kwamuri kuona actually kukona uko kuna sekuru beni. Saka kunetori that area yakanzi naengineer gadzirai area iyoyo magadzira pogadzirwa tumaspace kuti tunogadzirwa necement. Mapesa vanospensa simbi dzedu dzigonekeka pafenda vatodira concrete dziwane kufutsirwa dzisasare dziri panze. Samesa kuzhe kwesimbi yakati Sesa kunze kweshizha. Saka then twadero vozotubvisa tuchinongonohenga mumakona SR4 ndo tikovohenga natwoitwa tumaSpaces twemukati imomo munoiswa shattering. Maengineer kana kuti vanoziva ndimi nazoziva kuti matems achona anenge akamira sei. That class ndokunga engineer kana uri kuona video vanogona kutondituka kuti sister Sharon sei musina kuzvinzwa pandakazvitaura. Anyway, apo ndandakuratidza futi kuti gomba iro rakadigwa rikaoma ndo mamwe andaikudzai kuti aya masingwa ndingoona kuti but achita next to each other. So mwe aizongoona kuti ndombochera ndosiya kamupakaswa ikakagobheta ndingorovaresi rakadero, but manje hazvifaniri kudero. Kana riri 1 ndofanira kunge riri 1, kana riri double rofanira kunge riri double. Hamonzwisa ndoona sekuti kuteedzera zvezvakadhirowa naengineer ndo zvofanira kuitika. But at the end of the day guys, for the people ndo zviripo izvo. So if I'm not mistaken, this was actually the last day ratakabva taperegwa neRiver Sand. Saka pakapera River Sand I think takagara for about 3 weeks pasina kunge takwanisa kuwana River Sand. So during those weeks kwakabva kwazombonaya. Saka pakakanaya kuya road dzekuside kwekunotoni ikoko kwatiri kuita uko dzinonyudza akupinga motona ndachitotyawo kutofamba ndichipira ndichiekera, but tatambomanya kuti tibhitene netime. So kana kukanaya matipa anenge atisingapindi ndo zvimwe zvakazotidhileya. Saka nawo zvoreva kuti isusu taifanira kuti tigare tichasei tichitsvaga mafoni number evanhu vanenge variko kuti vatiudze kuti vakangoona any tipa rinopinda isu ndobva tatomhanya kunodzokera kubasa. So zvakatoita kuti chitombobva wiki ratakazonobуда takwamazareriya kana muchiri kurangarira, because tataita sei papasina basa raiitwa uku kunotoni. There was literally nothing we were doing. Kungogara vanhu vakatarisana ndo zvazvimogosi tatisina River Sand. Imwe kwari shoma tatinayo but River Sand papasina. Actually I'm realizing kuti even kwari racho neraitozodiwa rimwe. So 3 weeks dzedu dzakabva dzaendera mahara because of that. So tagara client vat tapapi ndikata tichambononzwa kuti haufa kuti kwakupindika here. So pandakazonzwa nemumwe mufesi pavanhu vari kushanda kumwe kwedu kuku pane vamwe vatinotorawo mulocal vemaricho vatinoitaona kuti vanoshandika nawo kana kuti vanenge vatsvagawo futi basa kwatiri tinongova pabasa. Kana achishandika naye hatigoni kuchana nemunhu ndururani mastabhoni vari kuti vakauya kubasa vanogona vachikomplena kana kutozokutuka kana kuita zvimwe zvinhu. Handigoni kuzoshanda navanhu vakadero saka ndiye ndatovhetawo.
So one of the guys ipapo aigara chinditi kana akaona vanhu vachipinda ototi mhanyaichi munopinda nematerial matipa ari kupinda. And I remember pane pangu pamba paipindwa nevanhu mazuva ivayo akazopaisa fenzi Jehovah in future. Isu tichiri kumashure uku kuti tichiri ku1 month ago kuchiri kuona kuchine zuva kwakuchitoti kwakatonaka uko guys tichiri kutombodadadada kupinda. So after that takabva tateka a break, which also affected the client and us the people who were working there. Patakazodzoka later on takazosvika tikazokwanisa kuti apa this time, because I feel like matipa aishanda futi pakusa river sand, munhu aidhirivhera river sand futi akanga akutya, aityira kure kuti ndinosvika ndichinyura. Yo guys, ndichiri ipapo, one thing I have to tell you, ndanga ndisingazivi kuti chimwe chinhu chinogona kukondemewa even chasvika pasite. I didn't know. I'm telling you the truth. I didn't know. Apa site apa pakakondemewa rimwe river sand rakauya naengineer. Inini handisini ndakariunza zvangu, rakaunzwa nasambody, but ndakati tanga kutozviziva ipapo kuti chinhu chinokondemewa kunzi hachiiti. It was my first time. Actually now up to now it's my first time kuti uko kana muri kuona iroro takatorambidzwa kurishandisa that type river sand akaramba, but iro riri kunze ndora vakati ndiri kuda iroro pasite. Oh guys, you have never seen anything. You have never ever seen anything in this world. Then mabhara obviously ayo 13 kuti vati zvifambe. After that pakabva tanga imwe river sand. Then later on tatozombogara kutokangana samino takaita almost 2 to 3 weeks kadza kuti takagara tisingashande kusite nenhau yebarodzwa twati ino handazoramba take kuti ndizive kuti kwakupindika here. The day randakaendako ndikaona kuchipindika, ndaudza client ndikati kunhu kuno kuri kupindika, toita sei murungu, because the other guys vachoni vari kunzi vari kutya. Then ibva ndanzi vabate futi chimbovazama, ndobva auya first day raakauya pakatotagonzi akatomboti handisi kuda kupinda because ndinonyura, asi apa anga atosvika because isu fanira ngositipa 1 road yeyo yachoni toenda kuseri, ndobva azomanikidzwa kupinda, ndobva abvuma. Then second trip redu because atoda tu maloads eriver sand, second trip azveshuwa akazondonyura mukomana waye, ndikatoziva kuti uyu mukomana anogona kutozoramba kuuya futi kuzotipa material because akatonyura road inotozorwa kuti wakaichecheuza yose kuinda nayo akangenga chete. Saka ni zvakazita kuti patata kuuya nemakwari nemagravel we had to change vanhu vekuya ikokoko ndinada kumhanya kumakwari kumagravel kuti asvike. So takakwanisa kuisa emaloads edu 8 emagravel because achazopinda mamuri kuona mese after nigirikini aiswa ndonga mchaona kumberi kuti yakazoitwa sei shattering yedu zvakare, ndokana kuti ndoisa mapictures muchizvionawo zvakare. Then after that totanga kudira magravel mukati umo.